ma. Icho. Aiwa, chakachaya. Ziuroweka. Ziuroweka. Aiwa, Aiwa, tiri pamwe chete. Handiti ka? Hande. Aiwa, bosha ma. Hande. Gantombo ise ina. Nyongorosi. Baba pana baba kudyira. Chakwazi tachipesa basi. Ndambonyisiya. Icho uri kuchionera changu icho. Icho chabata. Chabata. Ichi changu chabata. Fish enda bata apa kamari ngatitete fish inodzokera. Kana usiri muramba ka. Inofana ngiri unga chete. Iunga. Mira. Irutopinda mukati ngatitese turipinda mukati. Mira. Irutondidhonza ka. Mira. Mira titobvise. Kutopinda mukati chenu chenda mukati. Inzwa.